vari kudandeza maireva takazionawo tachiona vari kudandeza maireva takazionawo tachiona vari kudandeza maireva takazionawo tachiona tombosudawo kamanja ndiwo musumo kune vakuru vari kumhepo pamusoro ikavakuruwe ero kana aitsivawe machinza nemitupo yose yero kana tateguru umwe neumwe timi makatevera izwi zienda nakuenda ero muchibva kumatongo ndiwo matongo okutanganyika uya rinodzimbawe haiwa vana venyu tinoronda matsimba ekani tiri cheche renyu isu tiri mburi yenyu mabarwa kutsva imikamakati muti weshana tiye mutevedzei yaora yatedza kubayiwa yaora yatunda kufa asingakutevera matsimba naichangaba kainasuna vamatsitswa kubahari haticharikhona isu hatichina muchena changamire yero katotokumbira manja enyu nokumbira tsvimbo dzenyu kanhaiwasi haichokoni hero tokundwa neruchiva kuchiva nhava yemweni mupfuri wenzira aichangamire kutora here zvandatoriita nhekwe munyika yenyu yezimbabwe zvino zvakuri kukumbira kushe padzvinyu atedzi kusagutsikana nezvamakatipa muzvanza atedzi akumbira mweya unoera akumbira makomborero akumbira simba renyu atedzi ikandivi makati tinovhiya yafa imire inotiza ikandivi makatizve munhu anodzi gara tidye kwete kuti gara tife aiwa tahwarara ero katananzva tsoka vakuru tateterera nhai mazvichakaviri
zvinoziva zvedu kuti tinochengetwa, asi karekai tinzenza dzenyu dai tiri marema, dai ndochemera tsiye nyoro dzenyu vangu, ndochemera moyo murefu ngandimi makati, moyo wemukuru izare zare, ane medzikati ane rake, aiwa murega kutiranga nede muchangamire, iko kufanana bvudzi hausi mukama tenzi matifuratira tinotochikumbira rudo, tinokumbira chienyoro, tinokumbira kururama, ero tinokumbira machena iri gomborero vatenzi, ero katimi munoziva vamanga parupavo rwenyika, ero vane nzvimbo dzenyu dzenyika, aivo vane nzvimbo dzemisha yatinobva, aivo vane nzvimbo dzeushaya, vose vagarwi tinokumbira simba kuvagarwi, tinokumbira machena kumhuri yenyu, asi varege kuitwa zvigaro nevavengi, varege kuitwa zvigaro nevakaipa. Makona awanda vatenzi, nokumbirawo kamanake, oivo vanachaminuka vawanda, ivo vana nehanda vawanda, tinokadai vachibata masuo, tochiziva mhepo yekuteera, tochiziva wamakapa tsvimbo nemusha, tochiziva nhume yenyu yezimbabwe, takumbira kavakuru vangu, inhasi wemhofu, indinokumutsai kana izimbabwe, ingazvozvera katuma nzouwani neudiki hwangu hwandinawo, ndinokusumudzaiwo kavatenzi mativi mana ezimbabwe, yeko kwese kwamuri, yeko kanai mazitakati, hondoro dzepasi, hondoro dzinezwi repasi, iro rinofamba neuyerwa, iro rinofamba nedikitira, iro rinofamba nemutumwa wepasi, rinowadzana nezwi remvura, iro rinofamba sehova huru, iyo inoyerera ichikukura matanda nemarara, isina anoziva kana anopinga, wese anozama kuyamuka kana kutanangirai nerushoro, anowanikwa kumangondo akandwa mudziva rine kwena. Ndakumbira uyerwa hwakapingwa naNyechaminuka, ndakumbirwa uyerwa hwemhondoro dzeZimbabwe, asi unokati makati yaora yateta, yaora yanduda kukufa, nokwadi here musha waitwa donga watonga, nokwadi here musha waitwa matsakanana, ivo votanangira makomo, avo votanangira madziva enyu anoyera, avo votanangira zvigaa zvenyika, asi unomozvidzwa kuzvidzwa kwedu isu vapenyu vanoteera gwara, ndiko kuzvidzwa kwenyu vatenzi, ndokanda akumbira machena, akumbira simba rinoyera, ai nhasi machitumirawo kamweya unoyera, ai nhasi machisunungura vana venyu, gomborerai gombore, ngati makati hakuna musa,
unorarwa nenzara. Vakati hakuna musha, kune mushavi unorarwa nenzara. Nhasi tokatsika, ko chiniko chaitika mukati medziva. Zvari manechi kutirwa munda wezviyo nembwa. Hatichazivati vakaiswa paiko pamusingatidzwe nhaye mutota. Ko nhaye wenyamuswa akaendepiko? Ko nhaye shembera? Ko nhaye wechingo? Ko nhaye dzivakuru? Oinga machembere nehanda masi yero gamukwati aitovera ndokumutsai mumapako vatenzi. Sati kuchenjeresa kwevana asi matsudzo nekupisa hatichina pekugara vatenzi. Ndoda kuchidzidza iri mhiko inota kuchikumbira ari manake. Ndini makati mufu hamuna gwedzi, gwedzi guru idzimure kwako. Nhasi ndapika nemi vari pasi, ichichemera shanduko, ichichemera makomborero, ichichemera chakanaka. Ndinopika nemi vakaenda kana muriko aiwa ndarishimbira mukati mematare. Akati asingacheme ndiye anofira mubereko. Ingo kamutsi kazvaramba vanhu ati nditadirwemwa. Lero kamuchirisuzukidzawo kati akati chako wega mukonde wesadza. Zvari mashoko nendima nematare inga munogasisa. Lero makariti ndiro yemudzimu imwe chete. Lero makariti hakuna asina kubarwa, makati hakuna asina mubereki. Nhasi ndaritura ndoritura kwamurika vakaenda ochidisitsirawo kazvanza. Aiwo madzitate worisimudzawo ka rosvika kamunaiwo vanasikarudzi ivo vakavapa madzidza. Worisimudza worisitsawo kakumhondoro. Zimika mune use hwematudzwa, zimi munowadzana nemadzishe edzimawe. Mudimizve munovapakamaraiwa. Lero kandariturira kwamuri worisimudzawo zvemhondoro. Otisitsirawo kumagobwe. Lero kamagobwe enyika zimi munowadzana nemashavi, vashavi vesango. Oriturirawo kamatimbana mabvirazuva, shamhembe, kumaodzanyemba, kumavirira, muti usina zita, kumatojeni, kuchelele, kunarira, kumaringove, kona wapotera. Lero zvisipiti zvemvura inopisa, ziva rekariva, nyaminyami, zambezi. Lero gombo rehwedza, gombo rambiru kuna nyashanu, noisa maoko atenzi. Rasvika kuna iye Zame, iye mutekwatekwa, iye ane chiso chiri kumakore, iye akasika kese kanokambaira, kokose kanobhuruka, anoziva chikodzero chedu vapenyu chekurarama, chikodzero chedu vapenyu chekufa.
Jehovha anoziva kunosvika mashoko enhuna nemiteuro yedu vapenyu. Ngaiye musika tinotenda. Ururumba chemere semana ni cosa di rinderera va purue avere che mango vada pagare care ai semana ni cosa di rinderera va purue avere che mango vada pagare care semana ni cosa di rinderera va purue avere che mango vada pagare care semana ni cosa di rinderera va purue avere che mango vada pagare care Wemo fu Bintara